12 March 2025 muri yeZimbabwe ndadzoka nema-updates pachannel yenyu, channel yevanhu. Kana uchingotondiona kudai so ziva kuti inini handifambire mahara, ndinenge ndatouya ndakaloadha ndiri loaded. So kana uchingoripo panapa unodedzera kuti pasi neZANU-PF. Tanga nekulike this video right now kuitira kuti vaboikane. Nhasi ndine nyaya dzakawanda muri yeZimbabwe dzinenge dziri kutaurika, but rekezai nditangire pane nyaya yemurandakadzi uya Vimbai Nadia wekunzi anga aka-abductwa ndobva azononhongwa aka kwaMutare. So nyaya yavepo manje ndeyekuti ZRP police yako mutsvaga iri toda musunga. Ende ndakatarisa nyaya iyoyi, presidential spokesperson, that guy vasingakame musoro, George Charamba, ari kubuda ari kutodedzera ari kuedza kutaura kuti zvoni that led akafeka abduction according to his posts on his X account. Makanotarisa panapa kutaura kuti in future police Zimbabwe should arrest people who raise false abductions alarm over barefaced criminal like this idiot. Ndo zvaari kutaura, ari kutonanga straight kuti uyo akanyebedzera kunge aka-abductwa kuri kutiza chipande chaicho. Handizivo kuti munodzionawo sei nyaya dzacho, and I don't know kana zviri fair kuti spokesperson wapresident abuda achitaura zvinhu zvakadaro, atobuda nemagatsi kutodedzera kuti uyu idiot. At the same time amen kuti ndokutuka kwati tichitaura kuya ndo vanhu vacho vanozoita kuti vanhu vakuzongotaurawo kana vakanzwawo mashoko avanobva kubva kukunzwa kupresident's office vanenge vakungotaurawo just like that because iye ndi spokesperson wapresident ari kutotaura achituka. Muri kuona manje pane nyaya yacho ndo painodzoka yakuda kunetsa ipa. But I don't know guys, inini ndangoti ndikufuna panapa ndichingozisa munoziva kuti ndiri munhu wekuti ndinenge ndakaremerwa because ndiri ka1 gig handikwanisi kuchengeta nyaya mumwoyo kana kuti ka-secret. Ndinongosvika ndo vandatongochibvondora ndotongotaurawo panapa mamhandudzo kuti muri kuionawo sei. Tiri ipapo pane imwe yekusadhaki panapa. This morning Foreign Affairs and International Trade Minister Professor Amon Murwira officially opened the SADC Ordinary Council of Ministers meeting. He urged the bloc to take ownership of the regional development agenda by leveraging its human capital and natural resources. Munoziva kuti nyaya dziri kunetsa kanyaya dzedzima meeting ati kutaura kuti vanoda kumbonodididi, saka uyu ndiye ambovhurira kuti vagadzire vatira kugadzira nyaya yekudRC, but vanhu vanopedzera vatongoti SADC is useless, but these guys they're trying to prove a point kuti havasi useless, very useful. But it's a topic for another day, tinozoonesana. Pane demo rayari kuputika kuchipinge, I don't know what are these guys trying to do, but pakafiwa hamadzadiwa riri kunzi rakatotora vana 6 rakatora zvigayo, huku, zvakasiyana zvipfuyo. Saka vari kumbotraya kuona kuti voita sei, vari tera kuti vaona kuti voita sei. But iyoyo tichazonyatsoitaurirana tichionesana because vamwe vari kuti Zimbabwe yakatonaka zvinhu zvese zvitori question yapa kuti vanhu vanenge vachigara pakuti pano vanosvika vachinoaffectika nenhingiriki nemvura inenge yapoyo. Panotoda kuti patoongororwa futi zvakanyanya ipapo kuti poyo ngoti poitwa sei. But tinozotaura nezvayo muri Zimbabwe. Ndingodarika nepanapa ndichingokuzivisai ma-updates manyama ari panapa. Ndine audio iri panapa, saka ndangoregedza ndingoti gaga ndichingobatanidza. Munosara makateerera audio mundudzo zvamuri kufunga. Kana muchinge mune something to say munoda kusenda enyu ma-audios on WhatsApp, nhamba dzandaisa pascreen ndo dzadzo. But please vanotaura ma-audio taurisai ma-audio anonzwika, ndo imwe nyaya iripo. Ende musataure zvinyadzi chete wotosenda audio yako chitaura zvauri kuda, ukada kupopota, ukada kuita sei, nhamba idzodzo ndo basa radzo. Handitoni. Cool, how are you? Totenda nebasa riri kubatika. But ndadzoka neconfusion yatakuitiswa izvi. Tine confusion yekuti vana Mudharageza vari kuti ngatipinde mustreet. Asi hatina agreement on something. Ndativhurikewo dzangu pfungwa ndichinzwa mataurirwo ari kuitwa nevamwe kuti kana tabvisa Mnangagwa tichiti tiri kuda kuisa Chiwenga, zvasiyanei? Vanhu iva vari kubva mupoto imwe chete. Tiri kumboti vanhu vasati nyepere. Chatakutya ndechekuti tinoita zvatakaita mu2017 tichingonyengeredzwa tichiti pamwe zvaita. Chiwenga iyeyu kwesoko anga achizviona zvanga zvichiitika izvi zvekuuraiwa kwevanhu, zvekupiswa, zvekudzvinyirirwa, zvekusungwa, you name it. Nhasi uno iyeyu ndiye anonzi
ari kunzi aite president, ari kuita president 1 akatadza even ne1 ministry chaiyo kuisimudza yehealth inova yeupenyu hwedu isusu, akatadza kuisimudza. Now handizive zvangu wemitemo kana yakudzika-dzika, handisi wemitemo ba wakanyanya, asi ndiri kuti zvinotibatsirei kuti tichiisa Chiwenga, kuti isusu tirwire Chiwenga apinde kuita president nhasi uno, nekuti vakambowirirana naMnangagwa kuti iwo vada kuti apinde azopindawo Mnangagwa aita temu yake. Zvino Mnangagwa wacho zvaari kuramba kubva, isusu tichanzi tibvise Mnangagwa, tabvisa Mnangagwa Chiwenga ari kupinda. Ivo ana nyoka yamabhunu vari kuswera vachitaurayo, why are they not putting something down? Ivo ana Mudharageza ngavaise something down chinosainwa nevanhu vavari kuti vachona vachazopinda navo mutransitional macho. Mubatanidzwa uyu uri kumbopinda ani nani, okay, tingatadza kuzviziva, but tiri kuda mumwe munhu werimwe side achatitaura kuti aiwa vanhu vaMwari hande mustreet. Tawirirana kuti pano tikabvisa Mnangagwa tichadai. Can manyoka yemabhunu explain that? Dai ndaitokwanisa ndipowo nhamba dzake nditaure naye inini kuti nyoka yemabhunu ari kuti ngatiningirikine, ngatipinde mustreet. Tichipindirani mustreet? What is it for? Because pamwe pachoka tichashandiswa and ichangoramba iri iyo. Isusu all we need is to kubvisa system yeZANU-PF. Chishamiso chacho nini chinoitika kwandiri ndechekuti ZANU-PF yabva yatoita kunge kurwa kwawo hondo kwaita mhosva, vari kupa mhosva isusu here, isatina munhu watakamboti aende kuhondo isu. Yes, it's fine, vakaenda kunotirwira, but vatirwira vadzoka, but inini handisi kutomboona any difference in nguva yaSmith yakatenge yakatonaka. Ndinoramba ndichizvidzokorora izvozvo. Nguva yaSmith yange yakatonaka, kwete yavo iyi yekuti vaenda kunorwa hondo. What benefits do we have? Tine mabenefits ei? Machembera achingobhadhara renti mudzimba dzavo dzekare kare dzavakapuwa naSmith dzimuri kuti chikwemi. Saka iwo wachititi ngatibvise Mnangagwa tiise Chiwenga todzokera futi musame system. No ways. It's either kana tiri kutopinda mustreet, isusu tiri kuzvipindira tega tichitaura isusu kuti Mnangagwa step down tega, kwete zvisina kana ani nani. NeZANU-PF yacho ngaibude, ndozvatiri kutopindira mustreet, kwete kupindira mustreet kupindira Chiwenga kana kupindira Geza. Vanhu ivava vari kuda kuti vatishandisa wopinda musystem. ZANU-PF inoramba iripo, tichatambudzika zvokutambudzika zvoita uri worse. So please, vanhu ngavateterewo mushe. Nyoka yemabhunu ngaataure exactly what is going to happen, not kutaura nemuromo. Ngaanyore pasi, vanosaina vosaina. Mwari wotiitira zvakanaka. Thank you.